Chinyanga, how are you? Hande guys, hande. Guys, hande nayo sama boards. Machembere muri kwera uko. 40 and above muri kwera uko. Pepe pasinde ine. Machembere, are you there? Right, this is for you. Dango ku inspire you can do it. Yes. Let's do it. Yeah. 10 minutes. Hey, can I open 10 minutes in there? Hindema. Machembere, 40 and above, you can do it. Let's start. Now, Sensema, who's got the keys to Mabima? I got the keys to my father. Nyaye muro inas. Arkuya nas.
10 minutes later, guys. 10 minutes later. Ten minutes later. 10 minutes later, but I did it. Huh? Korutador. Right. Get towards the bus. Towards the bus.
Hande kune chimwe guys. Hi. Yes guys, hande guys. Hande toni. Mabora inde. Okay. Happy day. Atite guys, let's go for it. If ever you're in my arms again. Nakuta 50 shades. Twitter 50 shades. To Batanica. 50 shades. It's in the Dunguch. It's in the Dunguch. As soon as I put on a boy.
forward. Akwana 50. Akwana 50. Akwana 50. Yes. Ibasa but to know it handy. Ita. Zika kusasa. Uri gumira afo zika kusasa. Aushiki pasi. Aushiki pasi. Unoshika pasi. Andiri kuda kustretcha musana. Itaka. Zika. Ai, wadzika itai. Dzika. Aushiki pasi, musono. Zika. Take team guys, ini ndojima na itai. Ndojima na itai. Itai mwana ndogara naye. Anondibatsira kumba. Asi tinoita zvose tose. Toita zvose tose. Handi. Zika. Handi tauri kubirira. Zika. Atisi kubirira. No, Zika. I sit down. Zika. Hi, Iva. Bravo. Ndota 10, whether 10. How is it? Mina ndivise thinking my phone. 10. Indikala 10, you 10. Chida right. Chida 30 shades. Was kubirira house music. Now we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. But tonight, chorwadza ino but unokuti. Chorwadza but unokuwa kuchita. Ita. Kukunda 40 plus. Nai. Kukundwa shwane 40 plus. Ndakanyanga. Hainokuti anorwadza but ita. One. Ita. 1, 2. Usabatire uri kubirira. Usabatire pakona usabatira. Sumuka usumabatira. 3. Usabatire. 4. Ita. 5. 6. 7. 8. Urubatira, usabatire. 9. Urubatira. Utanga pa 5. Urubatira. Tanga pa 5. Urubatira. Oh my God.
hazina saurare Nakurara. Oh my God. Oh. Chain out. uchaza kugomera kudaro kumani hanzi napraise anonyanya kufanana nini wo okay praise right hapana umena musha right ngochibatsira unono ngochibatsira wobva wabatsira ngochibirira cheating right 1 2 3 one mewe yakuchamu 2 3 4 aiwa mbomira aiwa shishine nyaechi ayayaya shishine nyaechi inzwai vanhu vaya vakutanzi asi mwana wawere mwana wangu mwana wangu mwana wangu yale 3 sereni zvana vangu guys ngatite zveji sereni zvana vangu sereni zvaitai ngatite zveji momuziva wanitai ite 3 ka 4 maita 4 5 sereni 6 kana wazika kuzasa kumukiki zvekumhanya munozati wai uchiti hatifanira kusvika pasi because kana ukasvika pahafu so unonzwa maabsa manje ukatosvika pasi hausi kunzwa musana kumaabsa chidai hausi kunzwa musana kuchisipecha ndokudzwa but musana manje musana plus dumbu chikuda dumbuka kana dumbuka manje kuda kudai kuona aiwa aiwa uchogodza sho indapa yapa apa ipendikire miziki yangu ndito ndivaraidza chaizvo chifamba apa toita tese we tenge chirapa ndi isa kuda kuinda hand how speed hand hand 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 well done 20 zangu but ungachita zvishoma ndowakatanga kuwedzera spidi kuita
Mira. Hey, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Well done. Hand up my squats. La la la. Tora. Acho que somos a culpa da Joana. Na pressure si musuru. Iyo warwadziwa nekuti tiri palife. Warwadziwa nei? Pressure si musuru. Rega ndikuphinde ninyatso kuadressa zvakanaka. Mina ndinyatso kubvisira mindful. Ninyatso kudza. Precious muzuru. Iyo waradziwa nei kuti pa life? Warwadziwa nei na precious? Iyo usikona kuti it's an inspirational session. Kana usiri interested in what we are doing, please vacate. Buda. Isisu pano takataurana kuti tikuita gym kuinspire na 40 years and above. Tinoposta ma video na gym, tinoita ma live ari gym to inspire one another. So Precious Muzuru, gara pasi. In my Titi's voice, gara pasi, Precious Muzuru. Sit down, right? Hand, zika, right? Toto ita uchiona. Uyocho aisa laughing iwa jundiani. Dianu. Guys, kana usi uchiona to house kuda kuti tite gym pano roba pasi. Pana panda tima 40 years and above. Handina tima 20s kana tima 30s. Ndati 40 and above. And ndakashtora udara kuti ngati kanda ima video ti inspire. We want to inspire one another, right? Ma 40 plus. Saka it's not show off, but it's inspiring one another. Kuti they can do it. Machembere, manyanya kuti machembere. Toda kutaza kuti tiri fit kudarika imimi ma 20s ne ma 30. We are very fit. Mutiti machembere kudaro. Saka kana ono chi uritori mu amapiano, please. Iva pana pasipako mosia ma 40 years and above. Handitika karapasi. Right hand. Zika. Badanza makumbu. Zika. Badanza makumbu. Zika. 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 How's good Zika? Zika. Tu sika pas bara choro done ka. Ndoka tukurela mapiano. Mati 23 years. 23 years kutaza kuita squat. 23 years. Ona rimwe roya chituka ita musiri pa life. Tita tiri pa life tutarize kuti amuna do. Ita. Right. Takto it. Dira masu. Good at 10 now. You also how it out 10 now. Mapiano nega. Mapiano nega. Voilà. C'est ça. Atsone jojo tengi asari kuzotsa zvokuita panapa ari kuzotsa zvokuita panapa itatsena kuti data nderangu foni ndeyangu live ndotoita inandipodza music because music inotiita kuti nyatsofurudza kufamba. Zika pasasi. Zika. 7. Zika. 9. Ikuti kutsika. 1. 2. 3. 4.
7 angamata ngokuthi nayo Like ita usnani bibili. tisina bora Ita usna ball. Apa mungu chitanganyisa. Ona. Satu. Endau. Ita. Ita. 23 years iri kutadza. aiwa Saka ma 23 garai pasi. hadisi kutadza Ita. Ita. Itaka. Shamar ita timuve panemu. Ita toy. munga mchichana Indap. Ehe. But we should get down. Put it straight. And the hand. ndizo Ita. kangirige ngibuleso ndisingejani Korko mesere maoko. Ita. Sumuka. Kugara pasi That's the idea. Ita. 6 7 Hanzi ita itimiriri atika kunduna nana magogo. Handikuona. Uri kunduna nana magogo. Itai. 23 year woman. Maita nakatoko mleno. All right, in that. All right, bata when you it. Edith, bye-bye. Bye-bye, Edith. So, bye-bye. Bye. Yeah. Kita tuh. Zvako seniwe. Hande tuh.
kuwadzikisirei wedzera mawedzi hande ngumleni mozorora kani hande achirema unopedza riini shuwa uchidaro itai anodisappointa guys okay hanzi nayokai I do squats the swimming pool oh right manje swimming pool yanga isiri kuita kuno because ichando tichaona totangawo here panhingikira tichatangawo here painonhingirira panopera chando apa tikaupiko hey iwe one time iwe musawedzera ita ndakudzisira maweights why are we doing this? This is for muscle. usasumuke This is for muscle. urukusumukira uchimene uri kuenda nenhingikiri wani oh ya achasvika ipapo she will get there Kuona sokusumudza. Aiwa. Hanzi ndasindoinda kubata Dora tikuita exercise isu. Hanzi. Panoita, ora itozoita mangwana. Indapo. Chemaoko. Andikudzisire ma-abs. Tatwa. Chidonza. So. Batani pasi. So. Ehe. Batani pasi. Batani pasi. Ehe. There's nothing. Simudza. Simudza. Alright, turn. Hanzi tayari kundikuwadza nekukudza. Bata. Indakuti.
20. That one. That 20. That 20. Ita. Chigara pa chigara. Chisumudza. Ita isumudza chunichi. Hanti. Sumudza. Ibi, doje mama suzika. Sumudza. Nipita neba. Sumudza. I just remember. 1, 2. Chakunetsa. Una ukunda nababa vari kuita niki vari kupusha dumba. Ita. Ita. Bata up. Bata. Jesus Christ. Garapas. Oh, 1, 2. Indum kanjizoma wokwini. Ya. Ukana wayiberekeza Ba 20. Ivandana nemadzako. Kuna makarisa. Wana kudala baba. Wana kudala baba. Kudala baba. Uya. Twenda ngopesi. Ari kuchita zvakolinda iwewe. Ari kuchita munhu. Ajol. Hando. Oso pesar nishe dumbi. Ndakutarisa nesura. Ari kuchita. Uya. Apa tu dia? Chega mama susi. Isso sagaru kuchita. That's one. Hand it one. Ande. Mam chide. Chingisa gumu. Much better. 2. 3. Oh my God. 5. Hand. Later 10. Hand. Oh. 10. Felicitas kuhelot. Hand. What is that? Later 10. Huh? Later 10. Alright, hande kusasa. Takuda kupedza. Felicitas uya ku Helot Park, pa Helot Spa. Hande kusasa. Ngati muenda kusasika isitoni.
kuti musikana uyu unogona kurova bhokisena, unogona kurova bhokisena atativa, unogona rova rova Bete. Rita. Ngori kurova dhadha kudaro. Zvakakuomera. Tora makiya ene. 100. Nogona masimudza mawedzera akawandisa masimudza akawandisa tora piteni Think about comment section. That's when you do that thing. Aliwaji comment section what is teaching basa na yoreso. What is do ununa? Isa tshashe kwine tsimine comment section ona. I read sina kana basa nayo. Alright guys. Zakwana ka 1 hour 45 minutes. Wakapata phone tasema phone wakapata. 45 minutes left. 5 minutes left. Alright, hande usizo kundi nyamangwa. Hands tight 2 kg. 2 kg. You eaten. 2 kg, 2 kg. Let's win. 15 kgs. 10 kgs beyond the seat. 2 kgs is too little quantity. Ish. 10 kg. Ish. 10 kg. 10 kg. 10 kg. How guys stop in this? Get me to swim. Get me to swim. Yeah, to better the time my name. Regaiti in the to better mangwana miro. Asi munogona kuita komandi zvinogona kuzviita izvi like ichi
No, bata wakadai. Like it. Oh, what are you? This one is stable. Look what I'm saying. Mira zvakanaka. Sadhaka makumbo. Mira zvakanaka. Ehe. Chita. Chidonza. Chidonza. Uda kurizina chidonza chunicho. It's another way of doing it, but you can do it. It's another way of doing it. Let us say 2, 3. Nekusira chiremi kubeni chinorema. Hachiremi nekusira. Hantu wachiona ka wanga uchida kuti uite nemunhikikira. Alright, hande. Alwadi nene nditotraina wandise personal training. Kesi unotojima personal trainer wedu mangwana. Tinaye personal trainer but toita mangwana naye nhasi hapo panapa anoya mangwana saka ya mangwana tinenge tinaye ndoita live munyatsoona tinenge tina personal trainer live ndotoita bye bye live ndotoita tinaye personal trainer saka gainga roda kuzati tinotoita live mangwana tinaye saka siri kufarira sorry tough luck hatisi kuzostopa hatisi kuzomira guys regai tichinda baba itaneta isu lebatsana manheru mira ndimboneta zvimwe inditori nebasa rakanimirira uye akanogona kunozorora atomboneta zvimwe at least kuitira kuti kana ndouya ndichijaivha manheru papa ndiye ndine energy maona kana ndojaivha manheru paya ndiye ndine energy maiona energy yangu kwainobva energy yangu inobva kokuku so guys tobatana time andika baba yanzi itaiwa